at the same time, I also have a question. Why is it all these men of the cloth go on social media to attack each other? Ngavagoni kuenda unodzana fair. Ukosumuka unodza uyo kuti iwewe. Unajairira iwewe. Iwe uya kuendawo pa page yako otaura zvaanotaura kuti vanga vari kutyanana kunosangana in ground kuti aiwa iwe uya pano iwe. Tinashedeka ndikudze chandakaona ne men of God. Hapana men of God anoda kunzi akafambira ningi. Apostle B Java wakati demon rega ndidzinge. Vachiti out in the name of Jesus. Demon richiti but the message is clear, men of God. Because varipo izvezvi vari kungoverenga zviprofita zvaEllen White. But the Bible says you'll do greater things mushure maJesu. And we're still basing on Ellen White. Saka tikuti hapana here vamwe vari kuonekwa naMwarunzi vane mukana kuti tivafemere vakwanise kuona zvakaita Ellen G White. Ellen G White akatongoseta standard rekuti rakunetsa kupfuura. Yakufanana futi nekuti chedu contemporary Christianity. Aneta akaudzwa kuti vanhu vachati gomo ibva paendapa. But men of God kwabvunza unonzi agomo rerewa nditi. I-challenge ngenge ri life mako waiza. Because vari kutadza kuri munguvha. Magaya anokwanisa kuwashedza kuti uyai kuyadha indine hotera. Hubetenja anokwanisa kuwashedza kuti uyai kuBraeside ndine hippodrome. Prophet Makana kuti uyai kuchitungwiza handine space amese munokwana imomo. You get it? So but ndo zviripo tinazvo. Ukaenda kwaProphet Makandiwa, you know kuti it's word mostly. Ukaenda kwaProphet Hubert Angel, it's can I prophesy. KwaProphet Fred, it's ndodomoka. Kwanonzani Miracle Paul, tinobvudza moto. Tinobvudza hamba dzako. Television things. They might all be doing. Saka vanhu vanokwanisa tinogona kuona gomo richinzi ibva pariende hapa asiri Mwari ari Satani. Because kana kuri kumuvha dombo asati amuvha soul. Handiti? Satani asati atori muvha wogomo ibva paenda apa. Jesu baba anenge akanyanya kusetira ningi. Pesera kanya. Because iye akaannounce kuti ibva paenda. And you get what I mean. So, pari quite true. Never assume that you are the best. You are lying to yourself. Don't criticize that man of God because he doesn't preach about that and you preach about that and that one doesn't preach. No. Different messengers are given different messages. There is no perfect church. There is no perfect ministry. You will never find it. Move around. The day you find it, you let me know. That I finally found that perfect church. I found it. I still perfect. It's not perfect anymore. There's no church like that. So stop looking for a perfect church. It's not my problem. Where are there no problems? Could be. Where? It's not my problem. We discussed with Zigo right in the studio. Good Zigo Mugabo. Great. Yes, could say kuno kwa mchitara juju. Yeah, we're just talking about it, but kazhinji juju either imwe inobva uko kukone zvaunoziva wewe. Yeah, within our different religions, vakawanda vanoshandisa zvakawanda. Usaroti namberi ko kana maprofita achipredicta mascore haisi juju inenge ishanda ipapo. Tongoti chiprofita. Yeah. Achaziya manje, but how would you feel? 27 women storming you. 27 women. That's Apostle B Java being stormed by 27 women. Yeah. Chichirumba nyatsoitika. Ndizvo zvakataura kunzi mazuva ekugumisira vakadzi vanomwe pamurume umwe chete. I think inini semunhu wenyama. Nemunhu anokundwawo sometimes nemiedzo. Yeah. Ndinotongofunga kuti mazuva ano ndiri kudiwa singaite nevakadzi. Wakainzwa nyaya yaPoso B Java. Apparently what is happening is a lot of women in his church and some who are not part of his church. Vamwe woman of God, vamwe vatori mabishop, vamwe vangori munhu anenge ari mucongregation. Apostle Java ndiye mukoma pasho Java. Apostle Batsirai Java. Okay. B Java. So these women vari kurota from as way back as 2011. Vari kurota vachinzi naMwari, B Java is your husband. Varukadzi vanosvika kuma 27. Vane madreams akasiyana siyana. Vamwe vacho vanenge vachiudzwa nemaprofeti. Mudream vanogona kuudzwa naApostle Ezekiel Goti, mumwe anoudzwa naBishop Tudo Bismarck. Vanenge vachiudzwa navanhu vakasiyana kuhope.
kuti I've ordained this man to be your husband. And where it gets so pazvinotadza kunyazonzwisika ndepekuti vamwe vakadzi vakatanga kutozvirota mukadzi waapostle B Java akafa waya achiri mupenyu kuti ndikurota murimi murume wangu. So 27 women sending their voice notes, vamwe vachifona, vamwe vacho vatori nevarume vakadzi. Like recently mumwe akatouya nemurume wake achiti apostle mukadzi wataura ati there's nothing that is going to happen to our marriage, chiripo ndichoti iwe wakufanira kutorurwa nani. Apostle B Java wakati demoni rega ndidzinge, vachiti out in the name of Jesus. Demoni richiti but the message is clear, man of God. Andikunyebera ndakatorona video munhu achidzingwa iwo akabata so achiti out in the name of Jesus. Yachiti but the message is clear. Ndimi wafanira se kwakusi kuti maybe men of God havasi kugamuchira chiprofita. Chiprofita chaida ari 1 27. Ini ndakamboti men of God pamwe malooks, you know, kind some vanenge vachinakirwa anointing chichi. But 27 women, God is not an author of what? Of confusion. Yes. Maybe but 27 pane 1. Mwari wakatarana and the devil is trying to cheat. But Zigo, him being the man of man of the cloth, right? Anotadza here kuona kuti zviri kutaura uyu ihope dzechokwadi kana kuti ndedzekunyepa. Iva rutoona kuti ihope because vakatozoita sort of a church conference yavakati all dreams dzamunorota muchidanana neni it's officially banned. How do you ban a dream? Aiwa haubhanwe kurota asi unobhanwa kuzodzitaura. Okay. Animona hanzi ukarota whether hanzi ukarota kana ngirozi ichikuti apostle B Java ndiye murume wangu iudze kuti hope dzo dzakabhanwa. Apa kanakisa panzi on heaven and on earth. Hanzi in heaven nepano pasi. Ko kana variwo varota iwo apostle B Java kuti ava vane dress reblue avo ndo nziva nifana ita mudzimai wangu. And I think vanozoita shoot is short. Animona but it's a quite complex situation. Animona but some of the women here vatori vanhu vamwari vatori nemachechi vamwe. You see, vamwe ndevechidiki, vamwe ndevechi and the attention. Ndopandosanga kubelieve kuti mama men of God aya anonzi akazonge akuita zvinhu zvisiri kutarisirwa nevana vechechi. I think they find themselves in mapena ma-open score yekuti munhu anouya obati chichi chobva ngoti aipena rega ndise the score. So that is what happened to Apostle B Java and he officially banned my dreams. Saka ivo vari kuramba here pa 27 hapana wava. Vese vari kuramba ndosaka vakatoti officially banned. Ndisingazozive kuti havasi 28 here vambobvisa 1. Okay. So I saw as well in on social media Apostle Chiwenga declaring that his church is the only true church in the world. Yeah. Not in Zimbabwe. Yeah, in the world. And I was shocked as much as we are shocked as well. Kuti hey, munhu uri 1 unoti church yangu is the only true church. Elijah uchimuzwa mBhayibheri akati iye Mwari ndinde kandasara ndisina kupfugamira Bari. Kana Mwari I've reserved 7,000 atoripo wazinoziva and for Israel yanga ndikanyika kadiki ka Israel but 7,000. Come on. So I think he is deluded, with all respect, to think that his church is the only true church in the world. So you're saying the man of God is delusional. That's what you're saying. Yeah, on that part, he is delusional. Because just to think about it, Elijah. But uri kuona kuti Elijah aito he was babbling achiti ndini ndisati ndaita sei. But little did he know kuti kune vamwe. So kana Mwari achitaura kwauri uchiti ndiwe, it's okay. Aiwa. Iwe uchiti ndini. Hatisi kuramba kuti iwe if you say my church is a true church. But to say it's the only. Do you know how many churches we have now in the world? Mushrooming in my church. MuZimbabwe right? MuSouthlands church. My church arimo mwandro akaita. If you sampled all of them, did the Holy Spirit tell you that you are the only true church? Ndo pane sermon ya Prophet Makandiwa wakaita last week yaiti never and it
think that you are the best. tinotumwa zvakasiyana. Mumwe anonzi uko is the body, vamwe itsoka, vamwe maoko, vamwe pamwe Apostle TF Chiwenga wakatodanwa kuuya kuzotsura vanhu vaMwari vanenge vachirasika ende vanhu vaMwari vatooneka order kavainako. But at the same time, we should also consider the fact that machecha ako advertise. Saka he has got the right yekutaurawo. Speak good about your own organization. Ku-advertise hakuna kuimba. Hands blessed are the feet which carry the news of salvation. Ndakakomborwa tsoka dzinofamba nemashoko echi amene kana ndakurikanganisa but notaura kuti vanhu vanofamba nenhau anoona hanzi zvamanzwa even mumba go and shout it on the saka we are preaching the word of God by all means possible and tiri kuenda we are being sent saka kuadvertise hakuna mboshata chese chatawana which can be ndozvandiri kureva zvoti pamwe Apostle Chiwenga vari kuzviadvertisa yavo. I'm the only true church. He has got the right to use any superlative to describe your situation, right? Yeah, but superlative yavo ine comparison. Paanoonekana Corinthians where kuchinzi those who compare themselves among themselves, but you know what, they are not wise. Machechi angagara akawanda mubhaibheri. You get it? Ukaona kuti tsamba dzaitonyorwa kuna Paul chinzi dzichibva kuna Corinthians, dzichibva kuna vaEfeso, dzichibva kuna vaGalatia, vange vanhu vanga kutori best kunzvimbo idzodzo. Kuda kuti kwakutema sangano Paul aangatori responsible for nekuwanda kwawo. Kuita ipapo waya revelation wa past. So he has the right to the idea tolabudisa ndeyekuti do you know kuti vanhu vekuphilippians vanobva vamboverenga tsamba yekumacorinthians, vanhu vekuthessalonica havanobva vamboverenga tsamba yekumaromans, anomaona. So what does it tell you? Vanhu vanogona kutofa vasina kubva vambonzwa message iyoyo because avanga vane message dzakanangana nedzavo nekunyika kwavo. You find kuti vaGalatia vane vanga vatone ma-weakness avo as a church, but vaifeedwa naPaul according to their weaknesses. But the message of salvation was what? Was the same, and the spirit was the same. Saka kwa Apostle TF Chiwenga kunogona kutoparidzwa zvinhu zvekuti inini ndiri kuhefa kune message yako. Kune message yako handiti iwe uri kuzayo jaumbofa kwada sei. I like what Prophet Makandwa said, achitaura kuti tiri maprofita but kutumwa kwedu kwakasiyana. Uyu ane zvake zvaakafambira, uyu ane zvake zvaakafambira, but at the same time ngatichiregadza kuchisvorana manje because tine rutumo rwakasiyana. But when we look at the Bible itself, I stand guided and corrected. I don't think there is any part where the Bible says churches. It's only church, the body of Christ. Meaning each church one. It's the body of Christ. Yeah, tese imomo. Saka iwo kana wakuda kuchiti nini rangu ndo body of Christ kusiya mamwe ese zvinozofambirana here. Ama ndobatinza kutamba nema semantics anoona. The church at Macedonia, the church at chikuita ndechekuti there are some who are trying to act as if they are the remnant. And mona kuti isusu tisu the remnant and mona, but Jesu arogara mumwoyo mevanhu, and that is where he will pick his remnant from. Kana akutsvaga maremnant ake is not going to say Jesus Revelation Ministries or Zayoja or SDA or chi. Achatora Patisani ari kwaanenge ari, otora Zigo ari kwaanenge ari, osiya kana Tinashe otora chi, you get what I mean, anenge atora machi maremnant. Saka this church rightly said those are not churches. Those are just denominations. The true church is those who have got Jesus living in their hearts. So you can be from Roman Catholic, you can be from Seventh-day Adventist, you can be from Apostolic, but chakakosha njoto you are doing what those are inzi namparinga. Isusu tisitoenda zvemachurch. Iye Mwari chaiye haiti zvemachurch. Angori nemudzimai wake whom he is washing to present him holy, unblameable on the last day. So the other issue that I also picked up on social media was Prophet Makandiwa speaking on the death prophecies given to prominent figures. Yes. What's your take on that? My take is munhu wese aingokomenta mucomment section achiti iyi ndeya Prophet Melontigoras. Yakanzi. Zvakanzi iwo unongoramba uchingoprofita kuti achafa hanzi kwakauya munhu ari popular musician apa yabva ndapiwa prophecy mekunzi ndichafa namunhu akadai handiti zvikana Prophet Makandiwa iwe inotarisa munhu track record yake yakaita sei, yakamira sei,
but why is it adakupa iwewe prophecy ine kuti uri popular, so they want to ride on your popular name. Kana ndafunga na Madam Boss achipiwa ma death prophecy. Anauza ndakambopiwa death prophecy ndiri ku South Africa. Yo. Ndikatotanga kutogara Mazwana uchadina. But death prophecy yo manje yanga itori ne timeline. Saka ndakapfura manje. Andinozofa. Chiprofita ita dzimwe 7 years pamusoro pasho to complete it. Skanzi muna anoprofita munhu ari popular like Madam Boss kuti achada sei vachafa, and pachatorwa nyaya yekufa ikoko pane pakutaurwawo zita remunhu iyeye. So why is it maprofesi haasi kumbopiwawo ana svaru vari kukadoma? But you know what, I beg to differ with Prophet Makandiwa. Ndo prophet vari kupedza kutiudza kuti munhu ane rutumo rwakasiyana. In the Bible, we even had a prophet of Doom. Aingotaura zvange zvakanzi prophet and what's his name? Mika. Aingotaura chete varipo, you know that. Saka I think ndinogona kumira naMelody kuti ndo rutumo rwake. But at the same time, I also have a question. Why is it all these men of the cloth go on social media to attack each other? Ngavagoni kuenda unoudzana fair ukosumuka unoudza uyo kuti iwewe unojairira iwewe uyo ari kuendawo papage yake otaura zvaanotaura kuita kunge vari kutyanana kunosangana ine ground kuti aiwa iwe uya pano kunyepa. Rega ndikudze chandakaona nemamen of God. Hapana men of God anoda kunzi akafambira ningi. Saka ndova nepride ka asi vanotidzidzisa kuti musava nepride handizve. Actually dai vaita fanike zvaiitika muBible. MuBible mamen of God akatomboatakana. Amutoziva pakambonetsana naPaul naPeter nanani. Paul achiti ndakamuudza pachena. You get what I mean? But after that they were able to do a resolution. Vaikwanisa kuzita the Jerusalem Council. Saka after mamen of God emuZimbabwe atukana adi handiti. Tofanira kuzombowanawo pavanonosangana voti guys, isusu kana tiri kumirira mwari mumwe chete ngatipogarai pasi tomboita se terera manje tombotaura. Let me tell you how big our men of God are tinashe. Magaya anokwanisa kuwashedza kuti uyai kuyadha indine hotera. Yubetenje anokwanisa kuwashedza kuti uyai kuBraeside ndine hippodrome. Prophet Makanda kuti uyai kuchitungwiza handine space amese munokwana imomo. You get it? So but ndo zviripo tinashe. Anditombofunga kuti pane pride. Saka munhu wega angoita ayanoita. It's okay. Saka ndopati kutaura kuti saka is there need yekuti umwe ukomente mumwe uchiti zvaari kuita kwake zvakashata. And have you ever noticed kuti we have never seen a situation like you are saying where we say kuti this Sunday Prophet Makandiwa vainvitwa kuchechi kwaMagaya. You pick it up. Hapana paunombonzi nhasi vari kunamata vari koko ndokwavainvitwa, uyo ainvitwawo uku ndokwaari kumboenda. But isusu ukaenda kuma-traditional churches unogona kutonzwa chinzi mufundisi wepasection yakati ainvitwa ndiye ari kuenda kunoparidza kusection yakati weekend inoi. Why is that not the same? Zvaimboitika kudhara. Ushuru remember madays aimboitwa yekuti Prophet Ningi anoenda kuchechi kwaProphet Ningi wotonoparidza kana wotoita vachikautorera navanhu unosvika ukapisa kaikoko vanhu vakakuteera. Actually vanhu vakatombotorera navanhu. But vanhu ndevamwari kava usivanokuva kuti ndevangu. Ndopatiri kuti that mentality yekuti this is the body of Christ. We are doing all this for the glory of the Lord. You remember Peter akatozotaura kuti takatoona kuti grace dziri pana Pauro ane nyasha dzaakapiwa nani naMwari akatodzi acknowledge grace dzo dzekugona kutsanangura mascripture machi because they were doing it for the glory of God. But vazhinji ava they are doing it for the glory of themselves. Then also ngoti mbiri ndeyajesu ari kupesera. So there's Sam Duve on WhatsApp who says that good day guys, thanks so much Sam. You say it is like say a porcelain cup being the church. The cup gets broken and people come and pick the pieces. Each will claim to have the correct piece and label it his own. Now each with the piece will be saying A, B, C, but in reality it's the same thing but under different platforms. It's the same church with different doctrines. Not kune ma-false churches atizo rule out. But vazhinji vari kunetserana nawo yekuti their understanding is quite different. Their way of ministration is quite different. To some you are given a word of knowledge, to some you are given a word of prophecy. Mumwe healing, mumwe chi. Zvafanira kuti kuenda kwaProphet Magaya. It's healing and deliverance. You know that. Where tinozongoitawo rekuti tingotika checklist. Andimaona. Ukaenda kwaProphet Makandiwa you know kuti it's word mostly
Ukaenda kwaProphet Hubert Angel it's can I prophesy. KwaProphet Fred it's ndodomo kaya. Kwanonzani Miracle Paul tinotibatiza moto tinobvudza hamba dzako television things. so they might all be doing the right thing because they are ministering in their own right. But iwo chaiwoka I think they should be mature enough kuti kunoku guys ndinokupa ishoko but zvakaitwa wana Prophet Fred kana warwara murarota uyu dai waenda kwamagaya kuri recognize ma practitioners because handiti ndopamboda paipo kuti vakataura kuti tinotumwa zvakasiyana saka kana chitumwa zvakasiyana be men enough to say this problem handikwanisi endai kuna nhingi. And you find kuti Mwari ndiye anotopa zvipo chaizvo. You get it. Look in the Bible. Luke was the doctor. Vaitoziva kuti tikarwara torwara tichienda kuna Luke. Then Judas was the money keeper. Angari kureserve bank. All right, so there's another issue that I also picked up on social media about Evangelist Marufu talking about SDA, the church, saying that SDA members are now inviting non-SDA musicians, right, to their events. And he says it worries that the SDA might then get diluted. To their event, church events or what? Because not too sure whether these events are these my church or kumba. What it said in his actual words and it's never misquote. He said Panama group that was Panama SDA and it but we will not invite them because even Mimbiro Wao I will reflected SDA like who said that? Marufu. Evangelist Marufu. Okay. But my group CI do attack to say attack to invite mu church. And more. So you are speaking in a subtle language. Which one anokwanisa kuinterpreta kwabva kunitwa madotsi nezviri kuitika kunzi kune magroup afanana Everton Mulalazi who are inviting non-SDA members to quote and quote events which are not sanctioned by SDA but not on individual capacity. Most of them they have got one thing in common. My SDA. Zvafanani define concert yakati it's not an SDA event. But nona MC ashitotara shoti it's also but SDA chedu. Animona. Zvafanani magroup emaroma obaita tournament yawo. Inenge isiri sanctioned neRoma. But vanenge vachiimba mahymn eRoma but vachaimba nemakeyboard nemachi. But mubvunzo wangu ndiani anoisa bar rekuti uyu hachafanirwa kunamata nekuti akuimba zvakadai. Praise iri papi, worship iri papi. Who demarcates this is not worship, this is not praise. Do panoshanda manje chaya chatinoti culture and like it changes. Yavo manje iwo they are guarding against it because evangelist Marufu about one day I tell you muchapesera makwirira nendimi muno. Shamai. Kana ndimi dzanzi dzicharirwa nadzo muBhayibheri dzicharirwa nadzo. But handiti chakakosha. You see what I find it weird Tinashe because Bible says even kumasabata it says you do greater things mushure maJesu and masabata limit themselves. IBhayibheri chatotaura kuti masabata muchatofanira kutoparidza kuti gomo ibvapa endapo. Utonzi munhu wese. It's said in the Bible. Why muchozvirambirei? Mubhuku raEllen G. White. Hanzi akataura kuti aitara achiti madimoni anofarira vanhu pane noise ne jump. Urona. We believe in Ellen White. Terera unzwe ziko. Pane pachimba wana pana noise. And you should walk softly in the sanctuary. So mwamchena anyanyafarira payo kuti mwe yamuchena. Aiwa ziko terera unzwe. Inzwa unzwe. But antinonzi praise and worship. But if we believe in Ellen G. White, why kusabata kusati kwaita munhu asvika level ra Ellen G. White tokuona zviprofita zva Ellen White? Because varipo izvezvi vari kungoverenga zviprofita zvaEllen White but the Bible says you'll do greater things mushure maJesu and we are still basing on Ellen White. Saka tikuti hapana here vamwe vari kuonekwa naMwarunzi vane mukana kuti tivafemere vakwanise kuona zvakaita Ellen G. White. Ellen G. White akatongoseta standard rekuti rakunetsa kupfuura yakufanana futi nekuti chedu contemporary Christianity aneti akaudzwa kuti vanhu vachati gomo ibva paendapa but men of God kwabvunza unonzi agomo raerewa handiti ichallenge inenge iri mulife mako waiza because vari kutadza kuri munguvha eni pane time ndakamboita avanzo yakaparidzwa naSelo recently Tinashe vana baba vepostori vainzi Joan Masowe unozoti vakati vasungwa Tinashe nehurumende yevarungu ava vakapuwa punishment
yaiparidzwa naSelo, Prophet Yeah, Michael right. Selo. Vapuwa punchman yonzi baba temai miti. Hanzi vakangotarisa demo sobva varituma ti demo tema miti. Hanzi demo parakangorowa 1 miti kwakadonha mazana nemazana asi emiti. vakatozobata demo ono Zimbabwe ikaita desert. Hanzi So ndo malevel ekunamata iwayo. vakasungwa vakawanikwa vari panze. Inototaurwa nyaya yacho even kumarondi. But wakaona kuti lesson yaida kudhirowa yaiti chii aiti hanzi nanituke mapostori Aiwa lesson yange iri yakuti vanhu ngatinamate, that power is still there but we don't believe in it. Zvakaitwa nemapostori inototadza nei isusu kupentecost kuzviita. And aitoti riripo simba iroro. but manje kuna naSDA manje ka we are trying to zvafana ne the power of Aiwa. But what's your take on this one? There's There's no a limits, comment that's Simba no. that's coming up on WhatsApp that says we've got about 7 minutes to go now. And this world we live in was given to the devil. The devil was given authority and glory, and he gives the and he gives that to whoever he wants. Reference Luke 4 verse 6. It says that the devil imitates what God does. For example, Moses' rod. What's your take? Kuti zvimwe zvese zviri kutoitika izvi tinogona kufungwa ndimwari iye riri devil. But tinasheka, let's not forget kuti Job paakaedziwa paipa Mwari akati kuna Satan, ita zvese zvaunoda pane munhu but chausingabate mweya wake. Do everything that you want. Unonzwa atopa simba already. Kuti Satan anombumzwa kuita zvaanoda nesu but isitofanira kukunda tinashe. Saka vanhu vanokwanisa tinogona kuona gomo richinzi ibva parienda apa asiri mwari ari Satan. Because kana kuri kumuvha dombo asati amuvha soul. Handiti? Satan asati atori move gomo ibva kuenda apa. Jesu baba anenge akanyanya kusetira ningi. Pesera kanyara. Because iye akaannounce kuti ibva kuenda. And you get what I mean. So, pari quite tricky. But tiri kuti zvinhu zviri mubhaibheri handiti sometimes mamen of God chaivo hatozvibelieve animaona because ndosaka nekutenda kwese haumbaonzwa chiti gomo ibva pachienda apo ndosaka ndikuti ipapo wangatora nyaya yemapostori nyaya yatinongonzwa yemupostori yemunhu akafamba pamusoro pemvura Micho ndatinonzi vakutuma fish kunonzwi kunoparidza kuvarungu ainzi hanzi akatuma fish amene wedra aida kutumira saka isusu manje makristu chaivo isusu tangowandira kugiving nepresent worship. makristu ariko tinashe mazano vari kutya demonstration of power, vanotya kurakidza simba raMwari. Vangori our God is going, of course second coming it's good kutaura nezvayo but why not demonstrate simba raitwa naJesu pano panyika. Somebody who's a listener on WhatsApp says, I'll spell the name of the church, who says that isu takambotaura nendimi kuchechi kwedu takaiswa paspeshamu. Mune mabreka zvendimi zvinoti netse indirizigo ndakaedza kunamata zvoramba. And on the issue of prophets and church leaders going to other churches, hanzi makamboona here Highlanders Capes kana Dynamos vachidaidzana kutraining session. It's not possible. Izvezvi deputy coach weDynamos ndiani andaibva kuHighlanders yandi ndiaripo here anzani Zenzo Highlanders nedynamos hazvina same sponsor. But what I think kana tichidaro tikuedza kuti mamen of God ari in competition not service. And they should save God. But do you think they are not in competition? Ndosaka tizovagadzira kama top 10. So it means they are in competition. They are in competition, but officially they will claim that they are not in competition. And more. Is it about numbers, about monies, about congregates? First thing is about numbers. After numbers, then the money follows. And more. So it's number like, I need 50,000 seater. When does 30,000 seater? I want to feel they are not looking for the quality of the soul. They are looking for the numbers. Number, quantity. And more. Yet Jesus aitozodzinga vanhu kuti vanhu vaenda kudai handiti. But imi mamsuda kuenda where? Vanotozomti, where can we go for you only have got the bread of life? And more. Toenda kupi. But anodai anenge achitoti ndingakatora mamembers angu munomu. And akatora kokana ari Mwari ati no iwewe you have watered and more vamwe ngavachi ninga akadyara ini ndoti but God gives the what
the growth. Hanzi they don't visit each other because musi unozoparidza one kuti ndakashanya kune imwe church ndikaona vanhu vakuru vachitukwa motanga kuti anga aenda. Let me leave away the name of the churches or the people. That's why they don't visit each other. Because panozodzoka kuti ndakaona shoko richibatwa musi uno paweekend ndaenda kwaZigogo. Vanhu vakadonha nemadhimoni. Everyone from that week, the week to follow. Plus zvinoita nakadona nemadhimoni nezvekuti munhu anouya obva zvikunopedzera obva profita bhei rese obva demonstrata power zvimwe zvaasati amboita. Unofunga kuti next week iwe paunouya paipoda kuti out vanhu voregera kubuda. Actually do you know kuti izvezvi pakudedzwa mamen of God kudhara men of God ainzi kudhara patakakura vainzi munhu waMwari feel free itai zvamatumwa nani naMwari torai nguva yenyu yese anditi inozvi men of God uchitoinvite vanononzi iwe chako uita sei kuparidza inini ndini ndichazoya kuzoita sei zobata musoro. Saka ndo zvimwe chete here nezvatinoona zvinoitika kana kumaapostoli kwokuti mumwe anobva abatwa nendimi apo mumwe obatwa apo akupfugama achinomhoresana vachi uyu ndiye anga achitaura uyu ongozosumuka unopindira ipapo. Hakusi kutonoudzana kuti aiwa kauda kunitora nyanga dzangu panapa iwe. Kumaapostoli kutori nani pakuti vakakokana nditi unotombobvumidzwa kuprofita unotombondichiya nditi but kana wapedza kwanza rako mumwe ocha se ouya oita. Ini ndikutoti kumapentecosta maprophetic machiya nditi iwewe kana wanzi kuyazoparidza unoparidza imimi mainini kana mamuri mubhenji mabatwa neshoko raparidzwa ka moti ndichanoleiwa maoko naevangelist muparinga no evangelist muparinga unongobva wangu unogariswa pai pasi then prophet patisani vochiuya vochita sei how would you kuti inini munhu aparidza shoko ka asi ndiye anozondinamatira. But unoziva ndinoita problem namachurches atinawo aya havarakidze simba like simba raMwari chaicho havana deliverance kuti unowanzonzwa ndabuda muno they will do that for the show of course but deliverance havana especially viri kutaurwa navamarufu iyi zvinonzonzi nebhaibheri kana kune one arwara pakati penyu shedzai vakuru vesangano vamunamatire anditi vamudire oil anopora. Do they have that here kwavamarufu kukatorwara manje munhu andoti gaisabatanze tiende kukiriniki kana ityai mavheji mukuwanza nyama ndosaka mukuita gout. But Bible rinototaura ngati unganeti munamatire zviperi but kana ari madhimoni anoti say they are supposed to be cast out. I don't remember but ndakakura hangu handinoda kutaura I don't remember when a demon was cast out tinacho muchechi and then anozozviita anodedzwa anouya obva azviita akafanana nanonzani kuda Jose zvona zvanzi ndiwe fake anmona because Jesu aisvinudza mapofu kuda Jose ouya otraya kuvhuravhurawo achinovhura Let's hold it up for today right here on Capi Talk. Time is up gentlemen but there's a lot Anzi pane message yauya panapa mainoti munowirira nayo anzi guys chingotanga iwe chechi yenyu totanga apostle prophet na bishop. Thank you so much. Thank you so much Zico for coming through. We appreciate we discuss more of what's happening in Zimbabwe and around the world right here on Capi Talk in terms of religion. Have yourself a great time. See you tomorrow.